Today I'm going to talk Kelvin Jumo from NashTV. I'm joined here na baba wedu, baba Hosiah Chipanga na tapadzwa to my far right of Nash Holdings. So tina baba wedu wa Chipanga pana hapa tutakumbo wapo mubairo we waga wina pa competition atika ita ye the 10 grade winner battle the NashTV Gospel Vibes album. So he came out number 2. Mbero wawo change uri we 2000 USD wakapa waku the 10 baker atika ita competition ye. Baba munu fila usei me the position ya makawa anali. Ah, dinofara zvikuru ndinotenda NashTV nekuitawo chirongwa chakadai vachitisumudzirawo vaimbi kudai. Ndinotenda Mwari vavatungamirire zvechokwadi. Titungamirireiwo Mwari Baba, tikafamba tega muri matishi. Titungamirireiwo Mwari Baba, tikafamba tega muri matishi. Shikam Kenan, run away, Israel, Makawa Tungani.